ndirisha piriona yechiporofita. Ini ndirisha piriona yechiporofita. Takaitwa munhongi wenjera mukungwa. Takaitwa munhongi wenjera mukungwa. Takanzi nezwi rababa enda. Takanzi nezwi rababa enda. Takaberekerwa mimba yarababa. Takaberekerwa mimba yarababa. Takanzi baba uchaporofita mavanga omarapa. Baba uchaporofita mavanga omarapa. Uforokomore. Tichitumwa nezwi rababa. Tichitumwa nezwi rababa. Takapiwa nala. Takapiwa nala. Yakanga ine mbia ina. Yakanga ine mbia ina. Mbia ina izi babara mero. Mbia ina babara mero. Mbia zechiporofita. Mbia zechiporofita. Pakati pembia ina izi. Pakati pembia ina. Pane mbia yenora. Pane mbia yenora. Ndakaimbira nezuro ndichiti. Ndakaimbira nezuro ndichiti. Nura nura kaita tu hebinorita. Nura nura kaita tu hebinorita. Nura nura kaita tu hebinorita. Baba Ramero. Ini ndirisha piriona yechiporofita. Ini ndirisha piriona yechiporofita. Takaitwa munhongi wenjera mukungwa. Takaitwa munhongi wenjera mukungwa. Takanzi nezwi rababa enda. Takanzi nezwi rababa enda. Takaberekerwa mimba yarababa. Takaberekerwa mimba yarababa. Takanzi baba uchaporofita mavanga omarapa. Baba uchaporofita mavanga omarapa. Uforokomore. Tichitumwa nezwi rababa. Tichitumwa nezwi rababa. Takapiwa nala. Takapiwa nala. Yakanga ine mbia ina. Yakanga ine mbia ina. Mbia ina izi babara mero. Mbia ina babara mero. Mbia zechiporofita. Mbia zechiporofita. Pakati pembia ina izi. Pakati pembia ina. Pane mbia yenora. Pane mbia yenora. Ndakaimbira nezuro ndichiti. Ndakaimbira nezuro ndichiti. Nura nura kaita tu hebinorita. Nura nura kaita tu hebinorita. Nura nura kaita tu hebinorita.